Nerakana kamuri yeZimbabwe tine nyaya inoshungurudza nyaya inorwadza yaitikanasi musi wa 7 August 2021 mumugwagwa unobatanidza Bulawayo neHarare 15 kilometers tichekuto tine tsaona yaitika maniro anaya tsaona inorwadza ndiri kunyepera paita collision yemota 5 same spot panga pane track ranga richibva side rekubulawayo then track iri rauya raka isa rimwe vhiri uko rimwe vhiri uko rimwe vhiri kune rimwe lane rimwe vhiri kune rimwe lane unongoziva komana hatizoti pamwe ndo madriver awo here pamwe vanenge vakaneta vakaita sing izvo zvazokonzera kuti mota mbiri dzanga dzichidhonzana dziri papo dzishaye leni racho rite diki in fact saka zvazoita kuti iwandire kubridge saka padzanowandira kubridge dzobva dzano imwe yacho kwakubva yanohaka mumasimbi ndofunga tinongoziva masimbi aya anenge ari mumaside memabridge anenge akagaidha iwawavo ndo pazonoperera nyaya dzacho then wetrack paaona kuti akanganisa kwaakubva adzoka uku futi ndokubva anorova imwe motikari yanga yatizirawo ikokuku kwakubva yanosanganiswawo ikokuku zvazokonzera kuti pasangane mota 5 dzese pasame spot saka chandinofarira hangu ndechekuti patsaona iyi ndofunga mangono zvaitika pamota idzi mapararira adzaita pamota dzese dziri 5 hapana kana mumwe chete afa two ndo vangoita serious injury asi vabatsirwa havo vakapinzwa muambulance vakaenda kuchipatara ndinoramba ndichikurudzira vatyairi kuti kana tichifamba ngatizivei kuti idzi ingoro dzemoto dzatinenge tichifamba nadzo idzi hairambe zvese inobvuma kana kupinda mu180 chaimo inobvuma asi tofanirawo kungorespektawo nekugara tiri alert ngatisafungei nhamo dzedu kana tichityaira kana uchiona kuti une nhamo dzako dzauri kufunga ndinoona kuti zvakanaka kuti usatyaire mumotokari kana une zvauri kufunga ndichipawo kutenda kupolisi yechegutu vakasira kusvika pasini nekukasira vakakontributa pakudirekta motikari ndofunga paita queue yabva pamupfure river kana muchipano anopaziva pamupfure river I'm sure kuti queue iyoyo yatozonosvika kutoll gate rekunoton ndofunga munongoziva makilomitas aripo ipapa mota dzamira kufamba dzanga dzichibva kubulawayo dzanga dzichibva asi mapurisa akwanisa kumaneja kusvika mota dzese dzatanga kupfuura nekufamba zvakanaka naizvozvo tinongokurudzira kuti vatyairi ngatityaire zvakanaka Julius Declis mupfure river chegutu.